Sababu masho. Pamba pan. Wesa anza to kumakira. 35 plus 5. Mama asikushidada mtambe. Ulikuwa zvikuita mwana wako? Kusatirira chete kakwe wano but manje pa mangwana ndiye achadofora manje. Akatatodza imi baba wacho. Kutoza ini ndaigona ini kuchikoro ini ndaita number 1 kwese. But ndenzare. Wado unoti gochero kana sausage kana pork. Manje zvinozi mai mari yacho iri mufoni manje. Yes. Manje ukanoda keshi ka. Kuzvine basa rezvekeshi. But inongodiwa kaiko keshi yacho. Mama lantamba yakaraka. Ndosvakanongogona. Paida. Paida ndo wachajigira pfumba remuzivo. Kuti kudaro mkazi? Paida ne brain. Pate, zvikuoneka mushana. Gogogoya. Pane wanwere. Gogogoya umo. Mune wanwero. Ninge pane nokupanza. Come in. Daddy, mazoka futi. Ndiri kuti gogogoi. Ha? Asi mukutozvotekana nena hamusi kunzwa kuti ndiri kuti gogogoi. Kochaipa chii futi? Ababa. Mauya? Ndauya mukwambo. Baba. Togara pamberiba. Mia nditange ndagara pasika. Ababa. Adi baba. Ndiripo. Wakadini kwasha? Ndiri nani baba? Ndiri nani. Yameno kwa mapa huko kwakadi. Aya, kuri right. Baba mazoka futi kwakanaka here. Iwe, chandadzokera pano ini ndiri kuchiziva wanzwa. Una iwe mkwasha? Baba. Newe mai Paida. Mandidonedza value kumusha. Value yangu yatodona. Ndati mandito uremu. Urikuenda kupi? Urikuenda kwegara. Baba. Mwanangu. Kana zvirizvo zvaunongotifurirana nemukuwasha kuno kuti asandipetwe kwangu ndauya. Unoona? Ezvino baba musosi vakaroorerwa vakabvisirwa mombe ngani 3. Vane bhachi. Vane sutu. Ezvino mabhara nengoro zviri katakata pamucha pake. Sawira wangu ujabwini handi unomuona. Akabva kuroorerwa futi zvonzo rapera. Asiwa kuno kwakangogara nemukwasha kuno hamuna kana senda makandipa. Handi munoona. Nyararidze wanzwa. Usandinyararidze ndoda kutaura zviri pamwoyo wangu zvandavinga muno nhasi. Baba, mai vangu makabvisira chiwemi. Hazvina inewe izvozvo. Yuwi, saka muri kutsvaga mari yemukwasha musina senda makabvisira mai vangu. Iwe, usanditongese zvinhu zvakabvusa kudaro. Pawakadzoka kuti ndakubvisira mai vako ndepapi? Papi? Zvese ndakabvisa. Mbudzi, mombe dzacho dzese, zvese ndakabvisa. Ndiri mukwasha anozikanwa. Chakangosara chete inenge mari yembariro. Asi zvinhu zvese ndakabvisa. Pamusoro ya baba. Uri kuti iwe? Ati uri kuti chii? Inini wa baba. Ndanchitiwa pamwe pachauyawo munyai kwete kuti mimi woso ndanchitiwa zvinhu zvakuita mushe. Handiri zvokwidzwa BP. Uri kunzwa kamurume kako zvakari kutaura. Aifana kuya pana panditete kana munyai kwete mimi baba. Usativhiringe. Handidi zvemunyai. Ndini munyai pano. Ndini tete pano nhasi. Paida iwe. Uya kuno. Yesi muzukuru.
Handi unoona mukwambo zera rane mwana wako uyu ane makore 10 hauna kana senti rawakandipa ini. Handi unozvona maipaira ababa watimbobuda manje tikudzoka manje mukuenda kure kana kuti muri pano muri kutondisiya panapa tiri padhuze baba. Pfungwa so ashandise pfungwa nezuro kangu ari pana mari mwezuro takawabasira futi ukaenda karemerwa negrocery. Iwe ana kana brain ana brain wako ndwane brain baba wako ndwane brain here wewe munyai ndio afana kuuya iwe aiwa sanbata iwe sanbata iwe yai iwe baba mwana pasare mwana pasare baba wangu akutanusha baba wangu baba wangu etase baba wangu ini vaita sei baba vangu nevangu vasimoda indisipo chichikunetsa utasi yacho ndei chichikunetsa ndikusanangure nyaya iyoyo mira ndikusanangure maoko mangu ini mira ndikusanangure chichikunetsa izvezvo baba wacho akabva panapa mari mwezura varongezera mazigrosa ezvinozi akuya futi nekuti anzi yedu kuda mari yarora iwo ndo anouya nerora here kana kuti munyai ndi anouya nerora zvine basa reizvozvozvo hunhu iwe mutemo kumba kwedu wazvinzwa hauchinje baba vangu ndo atete vangu ndo amai vangu ndo baba vangu wazvinzwa ndo vanotora pfuma yese kupfeka undudzira zvekuita iwe mira ndikwewe nemurume wako kugara pasi muchitaura muchiwirirana ndoti chakanaka ipapa zvekurowana panewana pane chichi maraina zvinokuitaizvozvo mani chokwadisa uye ndinoti vanhu muwirirane waita basa sawira pindemba macho sawira pinde macho imomo pindemba macho mutaurirane muwirirane mo mukati momo handidi noisy and everything pano handiti muruwana wangu inini handidi nonsense iyo yamukuditira payati panapa inini I don't know that. right madzoka ka ndofunga magadzirisana panzapo magadzirisana zvamagadzirisanawo kamitingi kamaita panzapo ini nondasarawo muno ndikagadzirisanawo nebhiro nebepa ndo zvandinazvo izvi handimanzwa right according to my list zvandanyora panapa izvi kamitingi kamaita pasi pemuhacha uku ina handine ina ikwako takutowerenga zviri papi zviri pabepa handimazvinzwa makandinzwa ani tv zvinoenderana matekenya ndebvu room divider neredhiyo yacho yemundiro table toenda mombe yababa yeubaba kureva yeubaba masofa tiriteze tabva toenda rutsambo ndo stendi yacho stand ipi baba iyo ino yati stand ipi baba rutsambo rune mari yakakurisa handiwanzwa usati vhiringi usati uda kundikanganisa ipapo rutsambo ruri kuenderana nestendi inoi stendi inoi hatidi kupiswa ipapo tochizongoendawo tumari tunenge turimo mukatumu ndo tunenge tichizongoenderanawo nezviri mubhedhirumu ndatopedza nemi bedroom mani tv yangu aina kwainoenda baba makajaira imi ashuwa nyaya dzenyu dzinoda munyaya idzi yababa chokwadi ando zvamafunga resvo ndizvo zvandataura hamusina chenyu pano out
Mukwasha, buda. Zvese ndatora zviri kuenderana neroora iro. Hapasina chenyu pano.